mumhuri toda kumbokubatsirai tichidai. Ngatidananei. Nguva yekurarama pasi pezuva idiki diki. Vati Hansen iwe nemaprofita nana Jabson makatora vana mai mukaenda mugwizi zveshuwa takaenda mugwizi zveshuwa nevavo vasikana mukaenda mukanouraya hangaiwa ndakashaya kuti zviri kubudirei zvataurirwei izvoni izvozvo handivari pamwe totana vamwe vari kuti zvakutoda mai nasekuru vevava saka nawi sekuru mai varipo mailisa havanzi vevava sekuru no hava vachiti vazukuru vedu. Ayo, musikurirana ka. Muri kutaura musingawirirani muri. Pamusoro imam. Oh, kana wangodambura sha. Akupindura mu. Dambura ukama wacho. Ukiniroko kweruchi. Tore miko edari. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Right, zurai buku. Magwere nde. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Vengai. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Ishe nditungamire ndaure chokwadi mudare. Nesi. Yewo. Ndiye mwechite. Gracious. Mwechite futi. Mama chete. Ye fundisai futi. Ane umbu masama. Right. Vaamduri. Ndiwa vero vanhu makati mugone kugara pamberi pedare chikurukura. Ndizvozvo. Mungapira rinyai kudari. Ndinobvuma kutaura. Taura itinzi. Pamusoro vana mambo. Pamusoro vana mambo. Pamusoro vana mambo. Nyaya yatafambira pano ndeyekuti tine nyaya yandakafambira pano kumhangara pano yandishungurudza muupenyu hwangu nemataurirwo ainenge ichiitwa navasikana tinana mai vedu mai vangu vakashayika ini vaiwirirana namai vavo ende vakashayikira kumba kwemunin'ini anonzi Ushe vashayikira mai vangu kumba kwaUshe vachiwirirana kudaro takabva tamanya kwatakamanya tida kubatsirwa unzi mai vapone mai taka nekuti vanga vakutamba nhova vachibuda blood mumuromo saka chakazondinetsa ndechekuti ndaenda kwatakamanya kunobatsirwa tiri family sekuwirana kwaita namuchemberi vana takanzi dzokai chindai munorongedza apa matokutangirwa asi chidzokai kana mapedza kurongedza mutumbi mozouya ndokuudzai kuti chii chakonzera kuti mai vafe saka ndakanga ndichibvunza makore vatu vane 8 years vashayika ndichibvunza makore ese ndichitoti kwemi muchemberi hatifambei kavakomana tinotsvaga tidzokere kuya kwatakanzi tidzoke vakomana paingotsikwa papedzazvo tagara uyu musikana hashanzi yangu akabva anovaka imba paploti imba iyoyo aivaka akabva ati imba iyoyo achivaka imba iyoyo aitovakira mai zveshuwa isi tasina dambudziko nazvo asi achivakira mai kudaro haana kuzokwanisa kupedza kurufa zveshuwa haina kurufiwa pamusoro pekuti mai vangu vakanga vachiwirana kudaro but hatina kubotukana asina kupedza kurufa kuimba iyoyo vakundiudza zvemashoko ekuti mai vangu mai vedu varurwara pane waisa ruoko kuti mai vedu vasati wakabheja kuti mai havagari mumbawo saka zvandinetsa kuti ini ndobhejera vana ava kuti mai havagoni kugara mumbawo zveshuwa vari kurwara mai ende zveshuwa imba iyoyo havana kuipedza kuivaka ende havana kukwanisa kuigara saka zvinhu zviri kundinetsa kuti kana ndiri ndakabata zvakakonzera futi mai vangu kuti vafe kana kuti zvakakonzera kuti mai vavo vari kurwara ndokumbirawo kuti pano pamambo tichenurwe tifambe mugwara rakanaka tisakonana nevana ndive ndinochenurwa mupenyu hwangu ndirarame zvakanaka nokuti mumusha chaimo ndadzoka kano kawe kechituku ndiri kuramba chingova munhu anotafanika ndonetsana nevanhu pane nyaya yekuti imba kana isina kupera kuvakwa kana kupera kugadzirwa inogarwa sei
Muruti imba haina kupera haina kupera kuva yakapera kuvakwa haina kurufirwa inogarwa sei kana yakadaro zvakandinetsa kuti ndiri kunzi ndotadzisa kuti ipedzise imba ipere ndakapeja kuti imba iyi mai havaigari imba iyi vane mari here vakanga vachigadzira imba yacho vanayo ngavapedzese kaipa vaona kuti inopera hakuna munhu angatase imba kupera mari yachona uinayo ngavangobuda sevanopenga voenda kunotenga rufu yachona vaona kuti hatitengeke here rufu yacho mumhuri toda kumbokubatsirai tichidai ngatidananei nguva yekurarama pasi pezuva idiki diki yeupenyu kutambisa nguva kuti vana vanyamunhu munogarisana muchipomerana kana kufungirana handiti mapona kana maona imimi sevana vanyamunhu kuti hano taifungidzira kuti dai tabatsirwa nenzira yakadai ndozvamunotaura kuti tinoda kubatsirwa semhuri handiti toona kuti aiwa kana muri chida kubatsirwa muchibvumirana vanhu vobatsirwa asi patinoda tinosvika iye zvino ndepekuti imba ingagarwa here isina kupera kuvakwa naye vakomana muri kuvaka imba ingazonogarwa here nemunhu wauri kuvakira kana whoever kana iwewo unganoigara here isina kupera kugadzirwa kwacho hatidi kuisa defense kai kuti pangaite munhu anganzi akagara kumba kwake uko ari kutadzisa munhu ambovaka chidziro oda kunorufa ponzi pane munhu ati hakuna musadarano mumhuri muri kutambisa time yekurarama saka vaidaro ndiyani vanga vachivaka imba yamai vatete tibatsirei mavaka imba chidziro chenyu ndo basa hombe rapera mavaka imba mapedza masarwa nedenga chatinopokanana nacho panhau iyi ndekuti hatina kupomera Hansen kuti ane chikubata ukanditi Hansen watadzaka ndiri bhudhi vako kai isitaingotonga mono bhudhi moge chingoita zvakadaro watotanga futi kurati tiri kutofamba aiwa respect toida hedu mudare medu pachivanhu tiri mudare rechivanhu kuna mukoma Hansen yes pane zvavataura handina kupokana nazvo zvakawanda chandapokana nacho ndochokuti mukoma Hansen hatina kuvapuma kuti pane zvavari kuita pana mai vedu kuvaka imba imba iyi yakavakwa mai vedu vaigara kumusha vari 1 saka takawirirana nabhudhi 1 vamwe vomba isakasiyana vana mai saka bhudhi vedu 1 ndivo takawirirana navo vakatiti tikati bhudhi sisi mai vachiri vakugara kuno vanochengetwa nemunin'ina wangu saka dachikumbirawo kuti tivakirewo mai pamusha wavo kuploti imba yekuti vagare saka zvatakapamusoro iyi ndokumbira umwe mvura ndavadi saka tadaro paya bhudhi vatoti ndio mukurumba mamai vangu ini anoitwa Jackson akati enda nesu kuploti tikanotaridzwa paifanwa kuti vakire mai vedu handiti saka tataridzwa ndakakumbirawo mari kumukwasha ndobva tavakira mai imba saka imba ichangoti simukei pakaita mutauro mumhuri sevanhu vakawanda mufamily pakabva paita mutauro saka paita mutauro ikanzi imba ngairege kuvakwa vakomana manje vakati no hamungakwanisi kuvakira mai imba toda kusiya mastensi pano mai vanotogara muimba yakasiyiwa nababa yevasikana saka tadaro paya pakabva nekunetsa kuti imba ichipera isi nhau yekuti pane chakashayikwa kana kuti pane kupumana pasina kupumana asi kuti imba yamai hapatorina pamusha wababa womurume wavo havana pekugara pari zvino vakomana vakatora nzvimbo yese vakati mai havana pekugara ndokumira kwakaita imba iyi hakuna kukunzi takapuma munhu havatorina pekugara mai vangu pari zvino vatogara nemusanapamusoro imambo ipapo munhu asitorina pokugara dzimba dzakashewa paimba hombe musanyeperwa ipapo imba inotoripo ine 2 rooms yamuchembere ivavo haibatwi ende mukapinda munhu imomo munotoita noise nevana ivavo saka vasatinyepera kuti hapana pokugara iyo imba yacho iripo yamai yokugara aitovaka imba uyu
so kunetsana kwavo isati zvizivi pakupegwa ndida kuona pachipegwa pamba iyi ndandisipo iyi saka zvandachifunga ndatakachifunga regai timbodzwa pfungwa ina mambo vamuri kutaura sekuru Jabson vafona vachiti ndandichiti dei nyaya yaamira kutaurwa mudare nditanga ndauya iri masvingo pane zvandandifunga kuti semhuri tidii timboonesana saka ini zvandandaita ndezvekuti mataura zvinyunyuto zvenyu handitika rimwe saidi mazuva here zviri kunyunyuta hama yenyu tokupai dheti ndovatondipa dheti vati musi watu vati vange vachida mukana wekuti mumbokutaura paukama muka ndo zvavandikumbira vandifonera ndiri pano ndikauya kwamunhu ndikakutsvagai akudzai ndambokutaurirai andiri saka handifungi tikapinda munyaya prateta kutochiitonga mani kwete isusu hatizoshaya zvekubvunza ka handiri mazona saka tiri kuti muri kubvuma here chikumbiro chaiswa nemunhu asipo ati pane zvandanchida kuti tidii tizokurukura taurai but ndakambopindurwa first pane zvandiri kubvunza pindurai henyu mai ngatiipedzei saka todi vataurirei kuti tatingaitaura ndiana anogona vafonera vafonerei because ndozoita sekuti ndini ndava ini chandafambira chikumbiro panyaya yangu ndava nemakore handidi kunzi ndinzi ndoramba ndichitaura nevana ndachandonyanya kuda kuti ndinyanya kutaura navo ini ndoda kuti mutichenure mambo motipa zvemutemo zvinoita kuti tingopinda ini kana ndiri ndoroya mutemo wakatarisa tichitoita zvatofana kuita saka ini chandakamhangarira pano ndechekupuwa mutemo zvekutaura zvakawanda ndanoita nazvo handidi kupinza mukoma vangu futi pazviri nokuti idzimba mbiri dzatiri kunetsana pano isu tiri 6 mudzimba saka zvokuramba totaura mambo ini ndipei panoda pandakada ndoda pandinoda kuti mutichenure ndoda kuchenurwa ndisununguke zvoku ende hameno kuti mukwashada kupinda pamusha wedu ina handina mudana mirai vambofuna nitotorevesa kudai toda kukubatsirai mukwayo handiti papanzo vate zvavavenyu vakanaka zvavari kutaura handitika makabereka mumusha mavo nasisi vavo handitika mangwana anouya handiti mukuwasha unongoramba uri mukuwasha pauri kunzi usapinda handitika musapindepo handiti kuti no ndachifunza kuti ndakasununguka kuuyawo ndichidi baba pfungwa yamuinayo inogona kuzobatsirawo but ngaibatsire ine munhu ari uko aikumbira kuti amambo zvatiri kutaura panapa nyange tozodai tachikumbirawo kuti mukuwasha ari pano mukuwasha zvake but apa kuti ndipabuda apa ndiye anofanira kuti andibatsire pekuti handiti mapona iye zvinoteererai dare zvenyu makapeta maoko handiti vambotaurirana vana vanyamunhu chishuwo chavo kuna mambo handiti chishuwo changu semukuru womunhu Jabson Zimbabwe is my twin brother chishuwo changu inini ndechekuti isusu vana mai vedu ndati vaiwirirana ava vana ava zvavakutaura ava nezvandakusangana nazvo pavari zvaremba kwandiri inanchadi nanchadi isusu kana mati tipinde mudare tinopinda ati torambotanga tazivisa munhu akumbira kuti ndo zvamasunga ndo zvamasunga topindamo izvozvo mambo because munhu kana apa chikumbiro anenge ane mafungiro ake anenge achiona kuti maybe pane zvinhu zvaanogona kukontribita kuti nyaya idi isaina mberi paukama kuti message kuti vanopindura aiwa tinatozofa kuti sezvo iye ataura
munhu apa chikumbiro ndo vatatobvuma vatatowirirana kutoti chinamba 772 704 257 257 mati tipinde topinda taichitsva asi taingokumbira vanhu vane zvavangada kutaura vongotaura zvavo chero vate zvaravo vanga varamba toda kungonzwa pfungwa yavo yavanga vanayo hatisi kuti vachaendera mberi vachitaura kana musikada totaura but toda kungoti vangotaura zvavada kutaura pamwe zvogona kutibatsira pamusoro imama pamusoro idaro ndaida kungotaura zvishoma baba vari apa vaifanira kuti vaonene nana baba vamwe varipo noti nehanzvadzi dzavo because iyi nyaya iripo iyi haisi nyaya yevanzvadzi inyaya dzana baba. Saka wakazviziva sei? Iwe wakazviziva sei? Ndakaziva sei nekuti ndini ndakavaka kaimba. Aiwa, waivaka pamba pana tezvara, waivaka ndina. Ndakapiwa go ahead. Saka uchinyara. Inini kana masungisa mudzimai wangu mune masungisa ini. Zvakafanana. Zvangofanana. Alright. Saka inini ndinoda kutaura uipa. Nyaya iyi ndeipi? Ndakurasika. Nyaya because pakupinda yemba indemba isitutaura nyaya yekuti ava ndo vari kupinza nyaya yemba nyaya idzi dzakamira sei? Unoziva tiri nyaya namai pano kana vamwe vachitaura ka imi chimbonyararai vari kutaurawo ka vambotaura tinzwe mirai vapedze toya kwama mukatadza kuwirirana nhasi mambo munhu zvinokunyasai nyika yose itai zvinhu 1 zvine rudo pakati penyu ama dzangu tiri kutaura chinhu 1 chekuti mai vari kurwara andika mai vari kunzi ava ndo vakabata vokubva kushandisa kuti mai vari kurwara andika tinoda kuti isusu mumba medu tichenurwe nemukoma wanga tichenurwe tifambewo zvakanaka tisaramba tichingonzi tine unhu esinaa tisapinza mumwe munhu titoga dzimba dzipano toga takadai laiba kuti achikukumbirai vana mai vari kutaura nyaya yavo zvakanaka ngatiiteererei vosvikaopedza handitika aiwa hatidi kuti mukurumidze kunzwa munhu achiri kutaura munomudare matiri handiti mapwana kana duku kana pakati pedu titoga titudze marima zvinoda kuti tigadzire zvakanaka zviendere zvakanaka nokuti mamai aiuana vana tikataura saka kumai kwedu akagadzwa nako tikazozvisa kuti mwari kuti zvakatopfuura andika asi zvotibatana nhasi hatina mai pamusoro ive dani pamusoro imama nechekutanga ndoda kubvunza kuti imimi muri kutaura muri kuti zvoni isusu tiri kufamba tichiti hamusi kufamba makandiudza handiani akataura iwewe ongainamainisa makadai ndichiudzani rini indakapedzisira kuonana ndingakunyeperai ndakapedzisirana kuonana navo ava pakafa bhudhi patakapedzisira kuonana pakafa bhudhi handiti kuti vashayika tikaenda kuharare vachitida kunofambira zvemusha tikadzoka tichivasiya second time yandakavaona kuchegutuko bhudhiji abva varwara tatumwa nabhudhiji imi chinzi tinovaendesa kuchipatara tikavaendesa kuchipatara third time ndakavaonera pamakshep handinambobvira ndakataura navo mashoko andakaudzwa nabhudhi nokuti iva vapinza zvamai handiti mashoko andakaudzwa nabhudhi ndakafonirwa ndicho riri kuchechi iri sandi navamuduri zvikanzi ndokwayabva pinda nyacho inotofanira kutopinda hatigoni kuvhundutsirana kana tichiita zvekutonga munhu anofanira kutaura nyaya yake wosununguka pane zvinhu zvanenge achitaura kwete zvokutyichidzirana ndobva ndafonerwa navamuduri zvikanzi hanzvadzi uri kupi ndikati ndiri kuchechi dzinenge dzadzatwa kuma5 zvikanzi unonamata nanhasi uchiri kuchechi ndikati hongu bhudhi ndichiri kuchechi zvikanzi kune nyaya yanetsa handiseni ari kuti anda mai vake ende muri kuzviziva kuti ari kugachira chiranga anda mai vake ndikati vachiudzani bhudhi zvikanzi ari kuudzaini
handiti message ndinayo mufoni mangu vanayo zvezvi vamuduri message mufoni mavo message ndinayo mufoni mangu Hansen akati ari kuda mai vake kwamuri handiti ari kuti kana ari kuti handiti izvoni kana ndichiti bhudhi muchiti ndiri kukunyeperai kuti vanhu ava vane chokuita namai vangu ngavanotora hembe dzavo dzamai vavo vari kurwara vari kumusha navamuduri zvandiri kutaura izvi ndakaudzwa namamuduri ngavanotora hembe dzavo kumusha muone kuti vanofanira kutovapo nokuti ava ndambobvira ndakataura navavo musi wandakatauradzana navo vakauya pamakshepi pana bhudhi vachitaura nabhudhi vamuduri ndo vakataura vakataura navamuduri vamuduri vakaudzaini vakati udzai vana sekuru nokuti nyaya idzi hadziperi udzai vana sekuru venyu vagarewo pasi nana sekuru vana bababhi handiti votaurirana kuti nyaya idzi dzipere panyambo dzokuti dzirambe dzichingotaurika ndo mataurika akaita nyaya kuti ndakafesana navo nchivaudza kana ndakafesana navo chiti mai vedu vari kurwasana ivo okay mai vakasungisa ndini mesi mongai takuda kubvunza kuna babavi ndokumbira kubvunza kuti naibhudhi ndakasangana nemikubvunzawo kuti naibhudhi ndakambokuona irini kubva zvavataparadzana chinokusiyai mupaipa tafambira nyaya dzemusha kumba kwenyu muchidhiraivha mota yenyu kanopa baba pride ndati wakataura kuti imba iyi yanzi Bhudhi Hansen mai vedu kugwara ndichiudza ani inini handina zvakadaro zvandakamboti mamboka handinambotaura mashoko akadaro nichiudza mukoma mubikirwa uyu ndoita mubikirwa kudi makabika Bhudhi une shuwa nakavaidu ari pasi makabika vakabika kana ndakabika panotera makabikira yechi akandiudza kandi murumba mungaite witness muri muridzo wenyaya ndinotorangwa namwari ndinotorangwa namwari ndinotorangwa namwari alright fine pane vamwe vasumudza ruoko mama ndetaurai ini ndiri muroora mushoma vanhu havangaramba vachipikisana vachinetsana zvavo asi nyaya pachena iripo anonzi Hansen ndemurume wangu mai vake vakafa vakafira kumba kwemwanakomana wamai ava vari kurwara ava mai ava vari kurwara vainga vachibva kuchechi vakauya vakavata kumba kwangu vakatakura sahura vavo vakavata kumba kwavo mukuwirirana vavata kumba kwavo makusengu ma9 takafonerwa isu zvikanzi mai vadonha kumba vaina sahura vavo vana mai vava vana teta mai vadonha nevatamanya pamba pai kwamai vadonha nei tisakamburirei tisananguri mudzi mai vadonha mubhatsi vamupidza kupidza kuti vadonha mubhatsi chamanya tadii varipo akananga asipo mai vakatambanuva mai vakabudisa chizvizvi sadauza chizvizvi tikaenda kurwizi nemumwe muprofita akanga ari pamusha ipapo runzwa aiva ane bread tikabvapo tikazouya pamuprofita weparimu akatiti mai vabayiwa asi handikuudzii vakomana hana kuti vasikana vakomana mudzoke ndizopechi chaitika pana mai venyu tikadandura tikaenda kujamvuri tikanzi ndaimurongedza mai vaperera kumba ikoko mama kungofamba nemunhu asi munhu apapazina ndokwavaperera handiti zvadaro vanhu vakatadzirwa kuti vanodzoka ndokuenda kumanyaradzo hapana imba yakauya dzimba idzi 6 hapana imba yakauya including sahwira mbuya pati mai vava havana kuuya urikuzwa ndokuenda kumanyaradzo tega vana vemufi tasvika kumanyaradzo vana sekuru vakabvunza kati saka todii mafira aiti asvanzi edu asiwo handiti vadiwauya kuti tidii tifambe taifanga kutofambira kwanhemu tikati aiwa na sekuru ndofanga unofambira kwatadzidzoke chii semhuri nokuti vamwe vanopinda postori vamwe vanopinda chii tidzoke semhuri ndoshuwa takadzoka nyaya ichadzoka babazi vakaitaura vakatoti kumamba ushe tofanga kuti tidzokere todii kuti tidzokere kuya kumatare saka vanhu vaiva nemagurupu aya okutsikatsika okuti hapana nyaya yebuda then including vamukuru vari kuiswa mukati avo vamukuru batare vaitovapo babazi vakavakumbira mukoma induda mai vangu joshua akataura nduda mai vangu ngatifambe tizive zvakaurayana mai kuzvivana sekuvada kundiripisa muka 24 ndovakaudzira kunoripa vachira akaita mai murunzwa nebva bangu rati ndicharonga kuda ndo mameseji ari kutaurwa bati muromo webaba vakamutaura kuti toda kuti tidii tifambe ava ndibva vabvunziwa baba vakanzi saka uda kuti tidii vanhu toda kuti chete tingofamba tichiendora ndikuti mai vangu vakasasei ava mai vavo vaiva kumusha kugokwe kusumuka kwavakaita kumusha kugokwe takambonoviga mwana wapamiklasi kusumuka kwavakaita kumugokwe vaigwara avacheunga vakandiuza kati mai guru mama agwara havana kuzokwanisa kuzoona guva remwana
mbuya pati vari kumusha urwere rwambuya pati hurautangira kumukado nevavavatora kumusha nevauya mutauni nevavagara ndokuzoronga kuvakira chi mai vavo imba iri mukuvakwa yatoiswa jecha kuti kudai yakuda kupulasiwa kudii vatofamba mai nevavarwara kurwara kwakaita mai ndobva pabuda mashoko izvokuti ikwai vakavarambidzwa nevakomana ndifewa but vakaita mashoko okuti Hansen ati mai ava vapagari nokuti mai vangu vakafamba nakufamba mukunzwa ndopoindi yavari kuda kuibudisa paka ndeyekuti kufa kwamai vaHansen nokurwara kwambuya pati kuda kuonekwa kuti mbuya pati ari kuvarwarisa ndiHansen here nokuti mbuya pati vakabva nyarara izvozvi vakanyarara izvozvi mukavaona munonzwa tsitsi tinorwadziwa isu ndimai vachondibikirawo ndiri muroro vakanyarara izvozvi havasi kuziva marwara nechigwere chei havana kana kuenda kuchipatara kuti tinovaona muchipatara handiti vanonga vamumba mai vakanyarara mbuya ine zvakafa vanhu vaviri havaiwirirana saka vanoda kuda pachena kuti chii chakonzera rufu nougere chete zvimwe zvava kutsikatsika izvi vari kudzavadzana panga magacha pamusoro imambo pamusoro ivedare pataura ipapo ndosekera ndanga ndisingapadi kupataura ndichitaura kuti vana ava ivo vachindipikisa kuti muri kuti takakutendeka here handiti ini kuti ndiuye pano ndakafonerwa namukoma uya pano uri kunzi nevasikana ivavo vataurwavo ndoseka ndandichizama kuramba kuti ngavatirege kupinda uri kunzi nevakomana watadzisa imba iyo kurufiwa yava Masivanda wakabheja kuti haipindiwe iwewe Hansen wakanga uchizviita sei ndikati mukoma ndakasvika pavari maoko angu ndihaya handiti kana vane chokuti tiite tifambe vanava ngatifambei asi mukoma musati mati tifambe danai Jackson nana sekuru sekutaura kwaanga achizama kuda kuita handiti nana sekuru ndiri munhu mukuru ndofanira kuti ivo vazive kuti akataura izvozvo ndivo vachiudza mukoma handitika saka mukoma vana chokuita ipapo vaiudzwa kuti vagadzire futi handika saka ini ndakanzi ndiri kutadzisa uyu musikana uyu kuti ndivake ini apezisa imba yamai vake hapana mbopinda vakomana paimba iya aifanira ngopezisa mbozana apa pasati pava nemutongo mira ndimbotaura ndipezi Jackson nobva afonerwa svika ndinokutumira $60 kwauri kugwanda ndikati mukoma chimutumira yauye nobva nyaya yasirwa anonzi Hepias handika Hepias uyo anobva atanga ameno ndakavhunza ndakaendapo katu maronga sei ndiri kubasa kaini maronga osei zvikanzi hatichiri kutaura manje bhuti usha wacho havasi kubatika ndikati aiwa ngatizviitei fast iye Jackson ndikamufonera ndikamutaurira kuti wongai avari kunzi vasikana vari kunzi zvikanzi chirega ndikupe wongai mutaurirane ainde pabasa ndakaramba ndakahodha foni haina kudzoka kwandiri tisati tauya kuno kwamambo ndakaramba ndakahodha foni zvakazondibata ndakaramba ndotaurigwa nyaya ende zveshuwa dzakaitika mambo vana mai vachiwirirana ndadzokera futi kuna mukoma ndakunotaurirwa nyaya kunzi vasikana futi vadzoka pano vati Hansen iwe nemaprofita nana Jackson makatora vana mai mukaenda mugwizi zveshuwa takaenda mugwizi zveshuwa nevavo vasikana mukainda mukanouraya hangaiwa ndakashava kuti zviri kubudirei zvataurirwei zvinhu izvozvo nokuti yanga iri nyaya yanamai yavanga vangoroterana hope vari mai ava vari kurwara nevavava nobva tangoteedzera hope dzemachemberi ndizvo ndakapindura mukoma ndichiita zvakazondinetsa kuti zvoramba zvongotaugwa nevanavo yava yei kana uye imba ikutaura kuti sei yarega kurufwa imba haicharufiwi vanhu vakashiyana masitendi pasitendi pakati pandandavakira mai pakapiwa Jackson saka indakazoenda kunani naBhuti Jackson ndakazoti Bhuti tatakuvakira henyu nitipedzisa ichi imba sezvo mai vanzi havana pekuvaka ndobva tasiya yakadaro then panauye yavari kutaura yekuenda kurwizi ina hangu ndandisipo yavari kutaura yekuti kwakaendwa kurwizi ndandisipo then nauya namai kana ichingori nhau yanamai ingadai yakangomhan'arwa iri nhau yanamai inemwe mukati inini mambo nechicha chenyu chese inini pandiri ndo pane murume wangu ndongozvishandira handina munhu wandinokona ndichiinda ndikauya pabasa pangu ndoita zvandoita ndobva handina munhu wandinoonawo ukama hwangu kunze kwomunin'ina wangu uyu pavanhu vese ivava handina wandinomboona
nyaya dzavo dzedza vanofrema vachibikira vanodzibikira vega vachiita zvikwata zvavo. Ini ndichingori pabasa pangu nemurume wangu handifambi ndechingori pabasa pangu. Ipapo ndokuda kufumbira kubuda munhu audze kupomerwa zvokunzi vanenge vachitaura vasikana. Kana munhu achinanga munhu ngaangomuti dzvi kuti iwe handikude handikufariri sehanzvadzi, kwete kuti plus futi number 3 nyaya yekutaurwa yana mai haidi isu vanhukadzi inhau yana bhudhi nana sekuru kusei ivo vazochuza vanhukadzi kuti vauye vamiri. Aiwa muri kutaura pati muri bhudhi chaisai pfungwawo dzenushedzai vana vakuru vacho iye watova kukwakafira mai ari panze ari paserapo ifriend sei vasina kumuisa pakati kuti auye pamananditi kuti kuti vataura asuta zvokutyikizirana vakadai ari pano kaushe otaura kuti ushe pamaokoto vakafira mwamai vavo kusei ari friend indoda gata apa mambo nevanhu ava repamutemo saka muchiona picha yapresident irapo iyo saka muchiona pepairo rinoribvumidza kutonga vanhu rirapo iro hatitongi noise totonga mafacts ndiri kuitira kuti kune vari kuita noise mugari maziva noise hairekodi inorekodwa maybe nevava isusu mumabhuku medu noise hatikwanisi hainyoreki tinoda chi mafacts uyezve hani muri kuona tiri kudzokera kuya kwandambotaura pakutanga kwenu ndanzwa mai vangu vachiti nyaya haidi vanhukadzi inoda varume ndo murume uya afona akauya achiti ndimirirei ndinge ndiripo timbotanga taita mwini nyaya dzedu vanhu mukazviramba hani muri kunzwisa nekuti muri kuona munoona zvinoitika chakanakira vanhu vechirume sekutotaura kwamuri kuita vanhu vechirume vane muonero wavo wavanoita sevanhu vechirume vane kuonesana kwavanodii. Munhukadzi vese hazi munhurume pane matambudziko aripo ekuti munhukadzi anoti ndiri kudheregwa ndatasirwa pasi saka kuti zvangu zvibude ndofanira kuchi mapaonaka saka hazvibudi vanhu vechirume zvavakanakira handisi kuti vanhukadzi ava vasi vanhu vati vanhu vechirume kana baba tichienda kuchitsika dzedu kana musha mukazvarwa vanasikana vanakomana vanomira kudirani ura baba handiri mazona muri mhuri imwe chete changosiyana ndana mai chete kuti muri vana munhu wani izvozvo mukazvifunga zvakakosha chasiyana ndiani ndivana mai asi muri ropa rimwe chete ndo chikwadi ichocho asi zvakadero hazvishayikwi zvinowanikwa mui mahama nehama hama nehama kutatsurana kunowanikwa hakuna mumisha kana pai musina matambudziko anowanikwa asi anodi vanogara pasi ogadzisana. Ndakambokurukurana vati zvarangwa vachinditi zvakadii kuti nyaya dzakadai ikurukurirwe pamba pekuti vanhu vanodedzana pamba pekuti sechinhu chemumba vanhu mumbotanga pfungwa ndosaka maona pfungwa ndapiwa nemunhu asipo ndandaitora vakambenge vatosajisa kuti amadii matotsvaka nzvimbo kana sekwa zvakada kuploti vanhu vombogara pasi vachidii vachionesana musati mafunga nyaya dzekuti vanhu muchipinzana mukuti ani munoona pano patiri izvezvo tikuti tati tipinde mudare tatoo mudare andi mazona mudare kuri ari munhu nemunhu aakutaura zvezvo mudifenda mazita evamwe vanhu avatopinda vasipo andi mazona haakoni kupinda kana vane zvavakaisa pai vane pfungwa dzavo dzavakaisa munyaya kana kuti vakatriga because problem inotirigwa maybe nemakuwa chaivo chaivo hatigoni kuti inani goni kuda kutaura munhu tikuti kana paine munhu akati akurukura nevava akazodzara makuwa emhando yepamusoro iwo kupesanisa munhu iye mupesanisi mugwisanisi kwete wokutamba andi mazona nekuti kana avataura nyaya yavo nemunhu mukuru kwavari vachimuonesa iye haafaniri kuzotaura sezvazviri
sekutaurwa kwazvaa zvichiitwa unosefawo semunhu mukuru. Mashoko aya ndikataura anota sei ndikuti kana zvakataurika, kana paine munhu semunhu mukuru akaudzwawo nyaya nevamwe vachimutora kuti uri mukuru akazoataura direct sezvaari kuno umwewo munhu kurava kuti ndiye akavesa chii ndopaveswa mutu anoona. So izvo kuti titiso nhasi toti alright yanzi vamuduri vakazoti tovati ichiuyai kamutudzi ndozvatinotaa kuita because ndotoda kugadzirisa kupesana kwaitika pakati pevamwe vanhu kwakonzerwa maybe nenyaya pamwe ndeyechokwadi pamwe haisi yechokwadi asi chakataurwa panguva isiriyo zvisiri izvo. Mwazati ukatumwa rufu munhu ukatumwa unoudza vanhu nhamo kuti kwafiwa hausi kuchimhanya uchiridza mutsindo kuti James wafa kunotofa mumwe munhu papo wawaudza iye anogona kutofa because wamubvundutsira. Rufu ukatumwa rufu une nzira yaunotaura nayo unoita kuti hana dzevanhu dzidii munhu ega achazvifunga kuti ndanzini sekuru varwara, sekuru James varwara kumushauri asi ndanzi ndidi tuwetesa ndisakusiyai iye ega munhu anobva atanga kuti achiuya mari achiona kuti kwakanaka kuti achizvidzora achimbozvikwidza temperature kula ega animapona. Saka ndikuti kana nyaya ikataurwa ikazoita umwe munhu wechi2 anonoudza umwe munhu matauriro acho so anogona kusiyana zvekuti depaitepiwa mukanzwa zvino zvakataurwa nemunhu nezvino zvazotaurwa neanenge achitaura so munhu ange zvawedzera kana kuti zvatapudzika. Ndimazvo kuti panoda kusvikwa pakuti nhai vedu weye kana nyaya ava sekuru vadudza kuti sekuru vakuru ava vakavaudza handiti avo vana mai vedu ava vakaudzwa futi nasekuru avo. Fane vanogona here kuti murume uyu timuti isu auya amira tinowadana vasi vanowadana aiwa kutaura ramangwana mako sekuru vaimba munhu isu tisinotowadana kana vachinzi vanodiwa variwo vane nyaya tinowadana kuti vapinde pakati pevanenge navavo kuti ndindakati ndikati avane vachiti makati avachiti makati ivo votaura kuti vakazviwanei ndo magadzirisiro emhuri because mhuri haidi kugadziriswa ichidaro. Munoona zvaitika muchapedzisira makutovengana zvichikwidza makadai so mune kuwirirana vamwe ane vanowirirana no umwe munhu akatsamwa kuti watsamwisa munhu wandiwirirana naye haachatokufariri. Saka mumusha imomo munopedzisira mhuri yatokura isingawirirana ufuichi izvozvo zvazvisiri zvakanaka animaonaka togara tichitaura nababa vangu nenyaya idzodzi mukuvacha zvisho mundosamuwa ndavati vachimbovaregerai vataura because handivafungiri kuti vanotaura zvakashata because kwandiri vanozotaura zvakanaka vachikurudzira kuti mukuvacha ava ndivanatezvaro handigoni kuti ndipindire nyadzo but pashayikwa here munhu anogara nawo pasi anyatsovaonesa kuti ukama hunokosha pakati vanhu gadzirisana muri that's why manzo ndati ngavataure because vanosindionesa kubva painda samon vakandifonera tositaura fonera taona masamons adayadaya kada inini kuofisi kuri kumwe nditori kumwewo nyaya dzinosvikira kuofisi dzoita sei ini ndinongozosangana nadzo padzinenge dzakutsongwa but iyi ndeyeukama unosanganisira chero ini ndambuya ndibaba ndisekuru ava ndambuya andimapaona ka ndinenge saka zvandinozoita kumberi kwacho kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka kana tatadza kubuda nezvinhu zvinoita kuti tigadzirisane nyaya yedu isanyanya kuve inoenda mberi ndinenge ndakukumbira kukupai umwe mambo asina ukama mukati anoteerera vanhu nevanhu asingata tiri mudare ndoti sekuru ndoti mai ndomboita ndichiombera ndoti ati zvara ndinenge ndendakatosungwa maoko ndogona kutaura chokwadi chaicho nekuda kuti pane ukama handiti ka saka shuku dzangu ndedzekuti kana muchida ndinenge ndakupai umwe mambo
akubatsirei, anokubatsirirai pano, hamwindi kwake, tomudana wazi dare nderedu kuno, inyaya yedu, handiti tomudana mambo uyai ouya oteerera nyaya oita maonero avo. Inini ndinosununguka nazvo, togara tichizviita, tikaita nyaya dzine ukama mukati tinodzipa kune vamwe tichitsvaga kuti justice idii ibude, pane pakuda kuti titsvage munhu. Saka ini ndinodzokorera kubvunza futi kune vari munyaya vamhangarigwi nevamhangari kuti pakadii tikatora nzira iyoyo yekuti ndokutsvagirai umwe mambo asiri ini wamunogona kuti akubatsirei, kana kuti tomirira munhu asipo. Nyaya yombokurukurwa palevho yavo vanhu hanzadzikomana dzoga vomboonesana vachionesana vosvikira pekuti chero mukandidana ndinouya kunze kwedare macho, kana zvibvira kutsozokumbira yavo avo vari kunzi vakataura vovapo nevanin'ina vavo, tovhiya nyaya yotaurwa, anopopota vapopota shungu dzopera, totaura mumusi anopopota vapopota shungu dzopera, tosvika pekuti mate muromo apera ekupopota kana kune vanoda kupopota. Takuda kuvaka because nyaya ndeyekuvaka, ndeyekuvakana. Munhu hauzvitumburi munzwa, inototumburwa nevamwe. Ndaitoti inini patakanopuwa macertificates ekunzi takushatisa, tikabvunza kuti saka indodii, ndoda kuzochata, kanza unototsvaga umwe mambo wokushatisa. Ndine simba rekuchatisa but handingazvishatisi, ndakutotsvaga umwe wokuti. So ndo chikumbiro changu, saka toda kudzokera pekuti tidzoke munyaya, tongotangira kwekutanga kuti proposal yangu mainzwa mai, totora danho ripi. Pane zvandataura, ndine zvinhu zviviri zvandataura. Tachimombomirira budhawo, asi pane mubvunzo wandangaida kungopindurawo zvangu. Zvandanjida kutite tadamboti hanza yenyu tomboenda nayo tozodzoka kumubvunzo wenyu, toenda kuna mai. Muri kuti todii pane pfungwa dzatapa? Pfungwa dzemunhu dzakanaka, kutogona ngesi tichiita zvekukubatirai mambo, zvekuti fanira tine ukama nemi tingoita zvinopera. Avo vambokumbira tinongomumirira takadaro, tomboitaura patitozokupa imwe mambo. shanda pamusoro paubaba hwedu takanga tatogozvitaura tisati tabata zvikarandidza kunge zvisina simba nekuti ndaudziwa ini ndakabata iye Jackson, ndikataura naye kuda ndikatopedza mari ndichitojuza zvikanaenda kubasa ndikamubata ndichimuudza kuti ndizouya muno mamambo. Hativatipa date manje, saka kana tabvuma kuti ngatitaurirane, hatichimirirai kuuya kwavo, togara pasi tombokwenenzera. Ini ndoda kuzosvikira pekuti vari kubuda zita ravo mukata, pane patinofanira kuvadana tisiri muno, tombovaonesa kuti ko kana zvidai muri vana baba mese but kune anenge ari mukuru. Kana uri mukuru, kana vanhu vapotera kwauri, hauzoindi direct. Because chokwadi chocho vanhu ngechina vanhu vari nochitaura chichitoenderera mberi vanhu muchitotoripo ani mazono. Toda kunzwa ava vakasumudza. Ndotenda vazukuru vangu vese chitika chavari kuita chokwadi mashoko arinombotaurwa chimanzwa akambona chiuya pamambo kubva pamairo vachiri vakadzi anditi akambona chiuya pamambo right. Chatadza chii kupira pana mambo sezvo iwe uchirwadziwa ava vachirwadziwa mambo tipei wedare tifambe naye munzwa ndirisekuru taurai takatokuteererai takupai flow kana muchiita zvinojekerere vanhu jimi wacho mamuchida kudare kuti aite sei wacho makambogara dare na jimi sekuru takakuteererai nesu
mati machida kuti moti tipeiwe dare kuti aite sei? Aiwa kuti vakumbire dare kana vafambe kuti vaonesane pasina mupoto. Kufamba kwakaita sei? Kufamba handiti vataura kuti vakambonodigwa makadhi. Muri kureva kuti vatsvage aiwa ndourari vatsvage problem tiri kubvepi? Alright, ndarasika pa. Tinoda kuti chinhu chinofamba nechunhu handiti pakapa mai vako pari kurwara mai vava handiti ndiri zvimwe chete maifanira kufamba semhuri handiti iye Jimmy muduri anotutadza kwatiri vanasekuru vake handiti tongonzwa kurwara tisati tamudzirwa izvo titozvira zvematarini amatanga kutombedzerana mberi chiitiko chiri kuitika pari mamba zvese zvari kutauridzana zvese izvo ndezvemuofisi hapana chandinoona chinotaurwa chikuti chinonakira kuti tazopomerana zvakati tazombudzwana nini chiitiko ndechemufi havakumbiri vedare vakwanise kufambawo vaende kwavanoda kuita chokwadi papo tatadza kana kuri kutadza sekuru sori chiitiko chamuri kutaura chese hapana kana kunetsana kwamuri kuita but mupe mufi yepe murwarirwa isu tiripo mufi nemurwariri zvakati hatina kana pressure tiripo. Alright, azvinzwa sekuru takuda vamwe iklasi mai vataure muzobvunza mubvunzo pamusoro emambo ndaida kukubvunza kudare kuti senhau iri kutaurwa ndiana mai haisi nhau iya iri kuda vana sekuru vanodiwa vatodiwa vese handi varipo vamwe toda navamwe ari sekuru vatibva kuti zvakutoda mai nanasekuru evavo saka nhau iyi sekuru mai varipo mailisa havanzi vevava sekuru nohava vachiti vazukuru vedu aiwa hamusikurirana ka muri kutaura musingawirirani muri pamusoro imambo kana wangodambura dakupindura dambura ukama wacho ataura kati mai vari kurwara zvinotonzwisa tsitsi mai vari kurwara havanambofera vakaenda kuchipatara ndoda kukukorektai muroora mai vakatoenda kuharare kumaspecialist mai vakaenda kumadoctors mai vakarapwa havana kuva right but aiwa ndati ndoda kukukorekta pakuti havana kumbobvera vakapinda muchipatara nokuti hamuvaoni mai vakatoenda chero kuharare takaenda navo kuchino ikwagaina takaenda navo hapana patakasiya namai tichifamba navo kuchipatara ndopandati ndikukorektesha maifanira kutongoziva mega ndati maifanira kuzviziva yatiri kudingana toda kuti vataure zvasamaita ndachikumbira kutaura muroora vakarwara vamwene vako hausati wambouya wavaona saka urwere hwacho unozohuziva sei muroora kuti vamwene vangu varwara nechirwere ichi vamwene vangu varapiwa here kubva zvarwara vamwene vako muroora hausati wambouya kuzoona vamwene vako zvandiri kutaura kati pamakore ese hapana chamavakwawaona pamuchato pamusoro ivana mai hatifambe tiri pamwe chete pamusoro regerai tinzwe dzimwe nyuwani tinzwa vari kuti kudii nawo tingawanza nyaya chinhu hachanoda kukumbira una mama tikumbira kuti ticheno sekutaura kwaita sekuru nokuti sekuru anotaura kuti vanobetserwa kuti tifambe cheteumedza mambo tsaramba chingotupumana everydaysatise mwari pakati pedu kama kuti tisaparadzana nekuda kozvozvisina basa patakabva kure upenyu hwakawasiwana baba venyu muzvitariro baba venyu vakakufiya mwabatana nhasi ngatiite kuti titarisane sevanhu tikaonana timhorosane titarisane tose titarise kuti ndinibhudi sisisisi tose tivana munhu hatingazviparadzanisi nekuda kokuzvirisina basa pamusoro imambo pari panhau yekufambirapo isusu hatisi muridzi wamai mai vane varidzi vavo tiripo pakugara navo vari vatano vakatorwara izvo zvindotoponywa nasekuru kuti uyai mataura iri ichitaura tinde mberi kunyange gara sekuru aripo
Vataura esi wani. vana vautiripo tofamba navo tose nokuti tivana vana mai vana mai vedu vabereki vedu hatinavo hatisiyi vana mai tifamba voga nesu vana tivakomana chetu kamwe tirenunha dzatisadzokanivavakoabata voga zvina uchenugwa patiri patofamba panaaunase tofamba kuti vamwe muchiedza tose tisazvisi separitanana sekuru noti vana mai vedu ndozamura takamwa tova kuti tiri chenu nokuti ikofamba zvakanaka. nyaya inotongwa vana baba vese vari especially veimba yedu iyi naJackson naushe vanofana varipa asangari pashi inzai varume muinza pamusoro imambo aiwa mirai ndirambotaura mupindura mirai amupindura imi ndimi siri kuita isu hatina munhu hatisiri kuitirana naye pakati penyu hatina imi ndimi siri kuitirana saka tinoda kubatsirai tikuti zvataurwa kuti hanzvadzi komana zigadzira chokwadi ndomwe acho atofona saka musi woyo ndovatovadana vese wamaona panzena asina kuonekwa panzena arisipo ari wese wamuda kuti avepo handi vana sekuru varipo vamwe ana sekuru vasipo manzwa here mbonzwaika vanouya toda kuya toda kuti vana sekuru inzwai ana sekuru toda kuti mubatanze vazukuru venyu ndo shuviro yatinayo batanzai vazukuru venyu ndoda kukudzai muupenyu hwevanhu zvandoziva hanzi nemuimbi anonzi Makingwazi kwanzi kana usati wanzi wakaromba usati waita mari kana uda unzi wakaromba ita mari ya kana uri muromo usina chinhu aiwa hapana chinombotaugwa kana so vanhu vanenge vane mari mabuda mudare rino kana maamune vanhu vakawanda kudarika ino vane ishu yakangoda kufanana handizve zviri kunyepa here vazoti vanhu ivavo vari kunetsana paukama hwavo pari kuti pakafiwa vonongedzana ndiwe vakambouya gurupu racho rakamboya vapira pakati mwana baba asira kuuya uko lati vana baba vapenyu mai pane vana vakura vana baba varipo saka vana vese vakabatana vari kuti vana baba uyai pane nyaya pamusoro imambo ari mazvo pamusoro imambo pane zvandoda kutaura pari kunzi ushanga ari panze aiwainombodzokera ipapo zvenyu zvekupindurana ndo hati kuramba zvakafanana nenyaya yavari kupindurana kubosi muroora nani vari kudzidanogadzirisa kuti vazive zviti zvarevei mbomirai isusu kwatira zvina basa izvi because haapo palist yevanhu vari kudiwa pano handitika saka kwatiri hazvina chiizvazvo hazvina basa asi zvane basa yezvino manje ndezvekuti tati mwanakomana muimba iyo handitika anofanira kumira nevamwe muchigadzisana muri pamwe chete kwete kuti poita vamwe anenge ari kunze kuruvanzi vamwe vachiita mataro vachikurukura kana ari munhu anenge aripo andimaziona then chimwe chikumbiro changu handizivi manje vana mai ndoda kubvunza kepiri panzi sekuru vabatafi vakataura ichokwaderi buda havana kutaura vakataura vakati Hansen ari kuramba achitaura nenyaya yamai vake vachitaura nemi vachitaura navo ndikuti imimi vachitaura neni zvadi kuti mutaure nana sekuru vana sekuru vagare vabatani vafambe vataure nyaya idzi dzipere nokuti nyaya dzifanira kuti rambe dzichitaurika hamana kutaura zvakaipa tobva ipapo vakataura futi neni vakandidana handimapona ndikavaona vari kusheti musoroko kuti isu problem muri kuiona here pairi munhu nemunhu anokunyunyuta kwaanogona kuita zvinoitika mukurarama kwevanhu mupfungwa dzenyu zvezvo makadai mune mafungiro akasiyana andirika but ukanyunyuta ukataurira munhu asina hana chinyunyuto chako pane mumwe munhu anongoda kutaura zvinhu sezvazviri ninge azouya pano ati zvakasininge patosikwa chi muri kuona here kuti problem yabva papi yabva pakuti pane munhu akataura zvinhu kumunhu ndobva ataura futi kumunhu uya aiwataura kuti ninge ari kuti zvakati wobva wadedza umwe womuti
vanani vari kutemane zvakati pasikwa moto pati zvinhu izvozvo hazvinoda mai zvinoda kuzotaura ini ndinofarira kuti tigozotaura nyaya iyo kuitira kuti tizive pabva problem tozotaura kuti but next time musadai mukadai munokonzera kuti vana vapuka vana sekuru ndo basa renyu chairo muka ningi uyu anonzi ani mashawa munhu mumwe akatoimba kuti kwai shoko kana achisvika ngarisvike zvarangarira andimazona saka munhu kana ukanzwa shoko hausi mutauriri iwe mhuri iyoyo kuti ndi wakunoutaura hausi mutori wenhau hausi chi wakunda unoburitsa nyusi hauna mapepa ekuburitsa nyusi ari mubona itori problem iyoyo handikuyeperai but problem iyo haisi vari kukonana mozi mavesekwa muti maumbikwa zamwe hapana munhu akanoda kuti munhu atsamwa taura zvamaiwe munhu kare mombe raiumbiwa ivhu zvaro pamangosvika pane jecharo rinogona kuungana zamu ramai ako mwokava newedenga paibwiwa kudambuka maoko ungaputse zamu ramai angu but ivhu kairaputsiwa handi mazvona so izvozvo izvo hazvidi kudaro muri vanhu vane basa ilosingane maita mune muri kumabasa enyu munofanira kuchi zvinhu zvisingafaniri kuitika zvakadaro isu hedu ibasa redu isu nyange mwari atikwirei titori pabasa enumapona but imi ndi muri kurasikirwa nezvimwe zvamunofanira kuti tiri paholiday ndekutsvaga mari ka endimazona so ngatitiise kuri Jabson vati vanouya ndokutaura kuti ndo vandifonera ndikatsvagana ndikakufonera yandizvo saka atimbotorai pfungwa idzodzo dzavo kana ndedzokurasika kana ndedzekudii timbodziisa pakuti ngatimbokurukura timirire murume asipo auye atipiwo mapfungwa dzake kuti atogadzisa sei zvakadai andimazva pamwe anenge ane solution isi toshora andimazvona pamwe ndo munhu atori nesolution kuti nezvogadzisika sei toshora ngatimirei but tichavakumbira kuti paanovapo sekuru ushenga vavapo inonzi aujazira inofanira kuvapo vanhu vakaburitsa mashoko gurukota rinoona zvoburitswa kwamashoko vakaburitsa mashoko acho vanofanira kuvapo kuti ivo kuti vakavapo vachazozivawo kuti mashoko ekuburitsa ndeapi neasikaburitsa unozva nyuzi dzinotobwa dzinosefiwa vanacho abuta chunhu ndikanzi nini mambo vadii kana ari mutori wenhau wehurumende haangoburitsi anoziva zvosvotesa hurumende panotukwa mambo panotukwa hurumende neyangu machife aningi teta machife emunhu newakutukwa unenge wakutukisa even president madzimambo acho one zvari gona tiri kuvagonera futi naivo saka munhu uchiita chunhu hausi kuzviitira iwe unofanira kuita uchifunga kuti ko ndikatadza ko ningi anonzi chii pamusoro pako anomazona zita renyu rekuti muduuriri asi zita diki maakurirerutsa zita renyu iroro ramunaro izita rakanaka rinotengeseka hakuna munhu angarambe nevamwe vanhu nevashandi anotozviti ndamuduri vatoda tochinja because izita rakanaka harisi zita renhamo harisi zita rekupema zita revanhu vakarongeka vanozvirongera so richengetedza izita renyu musaregere satani achipinda vharai madhoo satani achaipe kupinda napo ini takamirira Jabson matarisano andakaita sekuru pakutonga ina handiwanzo kuita noise mozviziva but zvatondishamisa kuona uchidaniwa kuya kumakship ina handigariko ndava nenezi ndisingaindiko udaniwa uchinzi mai vako iwo uri kunzi wasunda mai vako kuti utore mhepo ukuvadze mai avo zvakandibaya zvinhu izvo zvakandibaya zvokurevesa kana kuri ndikati panoda vana sekuru nyaya yemautara yakuda vana sekuru iyi ndakatoitaura ini
ndakatoitaura saka tingadai tisina tombosvika pano pamatare but ndakaona kunge zvaakuitwa zvanika zvamamai zvaakutofanira zvemahumbwe takutofanika taakubvunzwa zvemahumbwe zvemamai mai vangu vaitwa zvemahumbwe ndakazvarwa kaini saka vakatanga kunzi vanzi vati jo tadzokera munyaya ka tawirirana kuti zvese zvinhu zvese zvakakanganisika nezvichakanganisika ndo zvatogadzira tawirirana kuti takumirira munhasipo tamirira munhasipo zvichasungwa nedare iroro ndozvatotedza asi isu kuno kuti takakupai dheti isu kuno kuti takakupai dheti zvinhu zvichabuda mudariro zvikaita kuti vanhu musadzoka kuno hatisina dambudziko nazvo bcause isuso totofarira kuyanana kwevanhu dhani kuti vanhu vange vachidii ndiri saka muri kunzwa ndichiti inini mukandideedza ndinouya ndakasununguka kana muchida ndirepo ndinenge ndisiri mambo musi wacho that's why ndakati baba paya pamakati madii mazoitira nyaya yacho ndikati tikasuka isusu tikanoitira nyaya kusiri kudare kwedu tichiti tiri padare pakati kachakanganisika tetine mhosva pani ndikauya semuzukuru andirika ndinokwanisa kuuya handina problem asi kana ndiri kuita zvekutonga vanhu ndinotovadanira pandei ndiri pacho vanenge paine vanhu vanenge vachinyora kuti musi kuti chifukwa takaita nyaya yedu ikabuda zvakanaka makuda kutaura kekupedzisira kwatoda takudzokera futi toitaura tina Jabson titava kudare rekumba mune zvamataurirwa zvakubatai tazviona tikuona matimi manzi taakuonai mukanditi ndopari kurwadza ipapo ndepemudare handi vanhu pamune muchitaura ndobasa redare tichazokusvikadzisa kumberi mukanangana zvemuchibvunzana wazodai kunenge zvisiri dare ndo maonero ndinopedzisira vanhu maakutukana pasina dare saka ndachifunga kuti kwanhasi tikamirira ipapo memuri free sunday toti sekuru wauye kubva kushurugu toti sunday iyo ine sera mangwana avo vane vauya here sekuru sekuru James de atouya aiwa isi mirai tikamupa mukana wakareba zoramba zvakareba zvinhu tichida kugadzirisa